tikurukure nezvemachorwa angu yakatongwa musi wa25 mwedzi wechiveti gore rapera ikasapera yanembo dzako chitupa nemari yedare. Saka panapa ndavhura kesi yauya takawatonga musi wa25 iwowo gore rapera mwedzi wechi8. Claim yanga iri yemachorwa Oliver iyeye zvakare ndiye akati muna May takaona Linet asipamba ari kwana Godwin kuma 1 AM. Ane pamuviri Godwin anoramba anoti nhumbu ndeyangu asi mai wacho handidi. Kwasabhuku kashoti naishe munyengwa akadaro ndinoda machorwa mombe 3 mbuzi 3 ne-US $2,000. Godwin kubva apindirawo achiti akauya na 1 AM kubani hapana tatakaita kana 1 day. Anodanana naZoki ndaiona message pafoni darubva rati dare raona kuti akarara naRinet asi pana Zoki zvakare. 31 March 2024 aite DNA to be given a letter from the office. Then ndo patiri kusimudzira chati panyaya DNA akazoendwa here kuma DNA kusati kwaenda. chikonzero ndechei? Takamirira date ra31 March saka ndakazoya panapa zvikazi date riri paholiday. Saka ndikaona muyambo vakati chirega tigadzirise madates. Saka madates akazozi 26 iyo mwedzi unokupiwa nhasi. Saka ndozotafambira kuti tichiona kupiwa tsamba toenda kuma but dambudziko riri kuitika nderekuti iye mukomana wacho haana udi hapo. Yava ndo sekuru wacho waigara. Saka panoda kuti iye mukomana aripo wachienda. Mukomana airara nemwana wenyu ndeupi? Ndiye asipo. Ndiye asipo. Right. Kana wasikunza mukomana uyu kuti vaende kuma DNA nhumbu ndeyake anenge achiziva hake kuti ndinopedza mari mahara. Wadare amene munoti chii? Yatozvitonga ka. Saka tongoti zviri kudiwa matyorwa madamages acho zvibviswe. Nekuti kana asina kuuya asi kuitayo achiramba toti uchiuya tiite maDNA oregera kuuya iye yazvitonga handiti? Handisekuru wemukomana paGodwin. Ini Godwin ndakagara naye pamba sematauro andakaita changamira. Ndichiti Godwin ndamushaidza ari kuHarare chiti uya ndibatsirewo nguva diki yekukohwa futi. Ndopaakauya ndopatakazonzwa nyaya idzi dzichibudikira. Asi iwewe ndiwo wakamudaidza zviro zvaitika pamba pako. Zvinhu zvaitika pamba pangu changamira. Saka iwe ndiwo unotochiunza hama dzacho kana uchida kuti ubude mudare. Niwewe ndiwo watinobatirira nekuti hatina imwe hama yacho yatinoziya. Iwe ndiwe hama yacho. Usandirero wadare. Semamiriro azvakaita nemagonera amunoita kutonga nemaziri amunoita mutemo weZimbabwe. Ndofunga iye uyu Godwin atuti Godwin muoni chizvarwa chenyika ino. Ndofunga mukaita kuti mutemo umuteere kusvika mamunza panzvimbo ino chingaita chinhu chakanaka kwandiri. Ino kuti ndikwanise kumubata semanzwira andakaita avo baba vakatotuma munhu kumba kwangu wakabayira. Vachiti tiri kuedza kubata Godwin sekuti vanotombotaura naye kana kuti vaimbotaura naye. Tiri kuedza kubata Godwin foni yake haisi kuchaika. Ari kuti vanhu vekomananga handivasivi. Ari kutoti futi wakabayira handivasivi. Saka kana munhu akadai toita sei? Ndopendakatozofonawo inini ndichifonerawo wanzi wamuyamba. Ndikati baba ndoma chimiro chiripo. Vototi mbotipai nhamba dzamwe nadzo. Ndikawaisira pa message namba idzodzo.
ndikazotera kumashure ndichiwafonera baba makazobata ere mukomana wamaitsvaga anoti anhamba dzake hadziswiti kusvika zvino dzangu dzacho futi haasi kudzidaira hadziswiti saka inini mukati ndiuye naye ndogona kusatomubatawo futi chikonzero ndinonga ndichitoda kana asikana mati munondipa mapurisa ekuti kana tasangana naye moti ndoti uyu nokuti ini ndomuziva Godwin awa vanomuziva Godwin unoziva matauriro ako uri kuita sembavha ini uri uzizwa here matauriro ako uri kuita sembavha iwe waisenzerwa naGodwin iwe ndiwe wakamudaidza kubva kwaaigara kuti ave kumba kwako iwe ndiwe unoziva hama dzake iwe ndiwe sekuru waGodwin ndingamba uchiti chokwadi saka kati amunyepi mambo akambonyepa saka chiteerera muchinda isusu taakupa mutongo uyu kwauri iwe ndio uchazoita kuti uchaenda kuhama dzako tokupa mazuva ekuti uite zvese izvi uone kuti zvabhadharwa kana zvisina kubhadharwa touya totora pamba pako iwe ndio uchazoziya uchazounza hama dzako dzacho idzodzo mudare tatokupa task isusu tati tichakupa mutongo tokupa mazuva handiti nekuti ihama dzako dzese idzi hapamborina unomuziya wakamutora wakadii zvese wabvuma zvese zvandakubvunzachinzwa muchinda tingarambe tichiita merry go round dare hatina merry go round makati munoda kuripirwa nei nyora dare richipasise mutongo nakati anoda mombe 3 nembudzi 3 ne-US $2,000 right matyorwa aya anofanira kuti abvise chii matyorwa atiri kuda kupa kunayo anzani manhanga ngoni dzashe kamambo tari matyorwa mombe 3 nembudzi 3 nekuti pane handidare mabvumirana handiti mombe 3 imwe mombe $350 mombe yedare nembudzi 3 tomupa nguva yakadii kuti atsvage hama dzake nekuona kuti hama dzacho dzabhadhara zvinhu izvi 3 months to pay after 3 months ukanga usina kudzoka kudare nehama dzacho uye naGodfrey nekuti Godfrey akatobvuma kudhara kuti mwana ndowake nekuti takamupa kuti chienda undoda kuti akumbira but haana kundoita zvichireva kuti akaziva kundopedza mari yangu mahara after 3 months kana zvisina kuitwa zvinhu izvi dare rinouya kutora zvinhu izvi pamba pako muri kunzwa muhamanyora saizvozvo kuti tiri kumupa 3 months yekuti andoende kumhuri yana Godfrey yana Godfrey pa 3 months idzodzo achiita kuti mhuri iyoyo ibhadhare matyorwa kukanganisa kwayakaita ari kupi mwana wacho ari muno mandiri auya ndiye uyo mwana muzukuru wako uyu musimudze kuti aone muzukuru wake wacho uyo muzukuru wako utare mutarisi kuda kwedare uyu munhu handina ropa naye muzukuru wako ngokwamuori dai akazi Godwin manhanga ndoti ndini ndakamurera tiri kudzokera kumashure muzukuru wako wabvuma mudare muzukuru wangu uyu ana sekuru wake kana ari kwamuori handite wazukuru wakatedzana kaudai okay chitarisako muzukuru wako kana wapedza tochimamonditi nditarisewo mwana changa chikumbiro okay right chitarisako chitarisako kumuona wamuona ka right
akafanana nani? Okay, right, tiri kuita fanga tiri kutamba. Hatisi kutamba tiri serious. Ndinoda kuwedza kuita serious kuti kunzwa muchitaura asi hazvigoni kuti nditi mimi muchitaura ndo vandataura. Vandada kutaura ndo pamambo matiti ndaita simba. Chikonzero changamiri chimuri kunditi ndikashaya Godwin ndikatadza kuuya naGodwin pana. Mova mati munoda kuuya kuzotora pfuma pamba. Zoita senge inini ndini ndakuda kuroora kwawakabayira. Iwe hama dzacho dzese inzwaka inzwa Muchinda. Iyo Godfrey aonana nemwana Godwin aonana nemwana wewanhu pamba pako. Awa watozoti pamba pangu wakatoonana kumba kwavo. Inzwa Muchinda. Unazwa kuti udzokora unoita kunge mbavha. Toramba tichidzokorora chinhu chimwe chete. Teerera nyaya. Iyo kutaurwa nakupikisana hapo namambo pasina vari kuedza kunyatsokutsanangudzira nyaya yako kuti unyatsonzwisise zvakanaka. Uchipuhwa mibvunzo uchiivhuma, mambo hawazivi pawakawanirana iwewe Godwin havakuzivi. Mambo hawazivi hama dzacho. Iwe wabvunzwa utoziva hama dzacho here, ukati hongu ndinodziva. Wochipedzisa wakuti kana zvakadaro imi muchindipai mapurisa andofamba nawo wachinditeera pandinenge ndawana Godwin ndokuti ndomuziva, mapurisa wabva andibatsira kubata. Mazuva mangani uchiteerana nemapurisa kuti usvike pekuwana Godwin? Uda mapurisa kugara nawo mazuva mangani? Kwete kugara nawo changamiro wavo. Urikuda kutora mapurisa nhasi ubva waenda Godwin nhasi here? Kusvika ndichinowati kana achitonga awanika panzvimbo ipapo vanogona kutomutora. Kuonaka hausi kupindura mubvunzo. Ndati uda mapurisa ekufamba nawo nhasi mapurisa achidzoka naGodwin nhasi here? Zvinoita changamiro wangu. Utoziva kwari? Godwin ari kuHarare. Chaasi kuita ngechekuti haasi kudayira mafoni. Utoziva hako pari? Pano kana ari paigara ipapo ndinopasvika. Saka chirege rakakunesa mambo. Chingondotaura ndakane mumaoko sekunzwanana kwamaita. Wochunya naye. Kakundishora kaita changamire makaona here ngekuti akatoudza ava kana kuti vamulambo kuti manhanga andimuzive. Kuti manhanga andimuzive. Kudai akandirespekta wakati manhanga ndomuziva handisekuru wangu handizvo zvinoitawo munhu. Ndakakanganisa hongu otenda mhosva. Zvino akatoti manhanga andimuzive. Kabayira andimuzive kuna vamulamba. Ndikatowafonera vamulamba wakati tipe nhamba dzaGodwin. Ndikatowapawo dzimwe. Muchinda usataure zvamulambo. Mulambo munhu anokwanisa kunyepa kuno umwe munhu. Dai uri kuti aitaura kwandiri kuti haandizivi. Kwandiri ini haana kudaro haasitodaira foni yacho nokuti chakaita ngechekuti chakamira dheti ramachi rebhora rakapera iri. Muchinda usaramba uchititenderedza. Wazwa here? Takupa 3 months kuti undotsvage Godwin uchimupa mutongo wake newabereki wacho chowapa mutongo wavo. Failure to that, after 3 months tiri kuuya tichizotora mombe dzacho 3 idzodzo nembudzi 3 pamba pako plus makosti emombe yekuzofambisa vakomana vanouya vachidii vachizotora kuita kuti dzinenge dzamombe 4. Saka wochisimuka uende. Yapera simuka. Chikangosimuka tikaenda. Tatopedza sana. Munotozoona after 3 months hakuchisina zvema-DNA test. After 3 months moya moona kuti mari dzenyu dzaiswa here kudare. Kana musina after 3 months kudaidzirwa mochitaura dare roenda rondotora kumba kwake mombe yembushi. Makosi nemakosi yenyu mira pane makosi imari yemakosi pane makosi andakaita tichitanga kufambira nyaya iyi yekutanga yekufamba kwandakaita yakaridza kuti $203 right kozoti yefuture yemwana ndodera kuti mwana munongoziva pane future nekumahospitals pane $300 $500. Right, iyo ye-maintenance munoenda kwenu ku Magistrate Court
ndo inonopa ma-maintenance. Kungoenda futi naiwo sekuru wacho motaura ndio wari kuhandisa chii mwana wavo vanobva vachipuhwa mapurisa avo vari kutaura kuti achindomunongedze kumajor's court anoenda kumaintenance. Right, then iyo yemakosi makabvisa mari yedare last yemasamoni masamoni yanga iri mari tikasike 60 makwakaendwa kangani kamwe kairi kwekutanga neaka kemanje manje apo apa ndakabvisa $50 because ndandisinawo mari musoro saka ndakamusongo which is 110 110 plus nasi makabvisa 10 last time 10 nasi 130 okay 130 makosi isimukaimene. Kuhandisa munhu mapinduro acho kake munhu ari kuziva kuti ari kuhandisa munhu ndomeiramba kutaura zvichii